Pamusoroi tinochingamidzana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura nhaurwa yaMwari mukati mematare edu echivanhu. Mwari anombopinda papi mukati mematare edu echivanhu? Munhaurwa iyi regai ndimbotaura zvekare ndichiti tinoona mwe vanhu vakuti ini ndakusiyana nezvechivanhu, ndauda kunonamata Mwari. Nhaurwa yaMwari yakambomira sei? Kuti tinzwisise nhaurwa yaMwari, ndati regai nditange nebrief history yenhoroondo imwe yatinogona kuwana yaMwari, asi nhoroondo iyi handisi kuitanga kure kure, ndichaitanga pedyo pedyo. Ndakambotaura muchirongwa chapfuura ndikati takanga tine Zimbabwe kwaienda vanhu kwapera makore 3 kati 4 vachinopira Mwari. Ndakazvitaura muchirongwa changu chapfuura chinonzi icho Mwari nevadzimu. Vanoda kunzwa nezvenhaurwa iyi vanogona kutarisa chirongwa ichocho chakanzi Mwari nevadzimu. Ngatibvei ipapo. Great Zimbabwe, kare Zimbabwe yakanga iri kumasvingo, yakazoita decline. Ndobva pazosumuka another shrine, Mwari shrine yakava very important, yekumatopos. Ndipo patinoona kwava the Mwari cultural system yakanga yave kumatopos. Saka regai nditange nepanosvika muzilikazi achisvika munzvimbo yatakuti nhasi Matabeleland. Tiri kutaura nhaurwa around 1839 kana ndisiri kukanganisa. Vachinosvika vachinogara munzvimbo yavakagara, vakasvika vakasanganzana nedrought, mvura ikarega kunaya. Ndipo paanoita approach, paanoenda kumasvikiro akanga ari kumatopos, ndipo patoda kutanga toda kutora nhaurwa yaMngwavi Bhebhe akanyora nhaurwa yaMuzilikazi achienda kumatopos achinosangana nemasvikiro akanga ari kumatopos. Panguva iyi yatiri kusanganana nedrought muMatabeleland, chii chakaitika ipapo? Mngwavi Bhebhe anoti the Shona whom he had conquered in Zimbabwe were experts in the Zimbabwean clouds, and told Muzilikazi that if he appeased Mwari, the Shona did, with black oxen, tobacco, and other useful things, he could cause a downpour, even though there might be drought. Muzilikazi thus adopted the Shona belief in Mwari to maintain his political power. Muzilikazi asangana nedambudziko rekunaya kwemvura, akaenda kumasvikiro emashona akanga ari pamatopos. Ndokubva vamudza zvekuita. Muzilikazi ndobva apa mombe tema, mafembo nezvimwe zvakadaro. Ndokubva vapira masvikiro, ndobva vapira mvura, ndobva yanaya. Muzilikazi ndobva ati chitendero ichi chive part and parcel the Ndebele state. Saka kupira kwaitwa kumatopos kwakangoramba kwakadaro kuchiitwa nevanhu verudzi rwechishona. NdiMuzilikazi uyu nenhaurwa yaMwari yaakaita part and parcel of the Ndebele state. Saka gore rega rega Muzilikazi aendesa mombe kumatopos, vonopira ikoko, vonoita zvavanoita ikoko, mvura yobva yanaya. Varungu vakauya. Kana tichitaura nenhaurwa yevarungu tinotaura in two parts. Tine varungu vakauya vari mamissionaries, tine varungu vakauya ari macapitalist, vakanga vauya kuzopamba upfumi. Vamwe vakanga vauya neshoko the gospel. Rakanga risati rava shoko raMwari apa, raingova the gospel. Saka vakauya negospel, vakasanganidzana nenhaurwa yaMwari achipirwa munyika yeZimbabwe. Vasanganzana nenhaurwa yaMwari achipirwa munyika yeZimbabwe, ivo vakanga vauya nechitendero chavo chakanga chine Bhaibheri. Bhaibheri iri ravakauya naro rakanga riri muchirungu, rakanga risiri muchishona. Zvavakanga vauya nazvo mamissionaries zvakanga zviri muchirungu, zvakanga zvisiri
muchishona, asi zvaizofanirwa kuiswa kuchishona. Ngatimbosiya ipapo. Tine macapitalist, maimperialist akauya nenhaurwa yeupfumi. After the destruction of the Ndebele state in 1893, varungu vakaita pour into the Ndebele kingdom in Matabeleland. Vakapinda neuwandu ndokusvika the Shona religious system yaMwari iriko kumatopos. This imperialist ndivo vakabva vaita mafamu, vakaita mamines nezvimwe zvinhu zvakanga zvakangowanda kudaro. But most of them vakapinda muketo ranching. Saka vakabva vaita peg mafamu ndokupanana mombe dzavakapanana dzalobhengula ndokuita maprazi avo. Ndokusanganizana again the same problem yedrought. And this imperialist way after profit. Ndobva vanyeverwa zvekare kuti pane nhaurwa yemombe inofanirwa kuendeswa gore negore kumatopos kuchinopirwa kuti mvura inaye. Varungu ndobva vaendesa. It is roads who instructed kuti mombe iyo iende. Mombe iyo ndobva yaenda, ndobva kwanopirwa, mvura ndobva yatanga kunaya. Vanotevera zvinyorwa zvematopos vanotoziva kuti up to the year 2000 pakazoita maland invasions apo, varungu gore negore vaendesa mombe kumatopos gore negore up to the year 2000. Kupira ikoko kwaingoitwa. Takazotorawo isu vanhu vatema tikati izvi hazvina basa zvekuti tiendese mombe kumatopos, hapana angachada kuendesa mombe yake sezvakanga zviri kuitwa nevarungu. Saka iko zvino zvava zvinhu zvisingachaitwi nemhaka yekuti isu vatema hapana akuda kuendesa mombe yake kumatopos. Asi tikuti these imperialist vaendesa mombe. In a way they recognized nhaurwa yekuti kune the Shona Mwari system iri kumatopos. Mwari anofanirwa kupirwa, apirwe mvura inaye. Zvakanga zviri kungoitika izvozvo. Saka tiri kuona kuti the Ndebele adopted, vakagamuchira the Shona religious system, vakaendesa mombe gore negore, that is Muzilikazi. And later Lobhengula akatoenda, tikatasa futi zvakare muzvinyoro zvangwavi bhebhe. Lobhengula akatoenda futi kumatopos because matopos yakava instrumental kuti Lobhengula agare chigaro. Tabva ipapo tinozoona zvekare varungu vachingotevedza tsika yakanga ichiitwa nethe Ndebele kings yokuendesa mombe kumatopos. Asi tati tine rimwe bato revarungu, bato remamissionaries, rakaona nhaurwa iri kuitika iyi, vachiparidza shoko ravakanga vauya naro. Vakaona shoko riri kunetsa kupinda mukati mevanhu verudzi rwechishona, mukati mevanhu verudzi rwechindevele. Vakati zvinotoita sei? Vakaziva kuti Muzilikazi akanga aiti adopt the Shona system and Lobhengula nevarungu vavo vakanga vari kumatabeleland vakanga vakutoendesa mombe kumatopos. Varungu vakati toita sei? It is then when they adopted the name, not the religion. Vakabva vatora inzwi rokuti Mwari vakuribvisa kubva kuchishona voriendesa mubhaibheri, vakuribvisa kubva kuchivanhu vakuriisa kuchikristu. Ndipo patinoona inzwi iri richipinda mukati mechikristu, richitorwa kuchivanhu. Varungu vava kuti mamissionaries, isu watiri kuparidza kuti Jehovha uyu ndiye mumwe chete wamunoti imi Mwari wamunopira kumatopos, wamaipira paGreat Zimbabwe, wamuri kupa mombe muchipira, ndiye munhu mumwe chete watiri kutaura nezvake. Asi pane nzira isu yatinonamata nayo inoita kuti tibudirire, tese tibudirire. Ndiyo nzira yatakukupai imi. Chavakangoita varungu kuba inzwi rokuti Mwari kubva kuchivanhu. Pakanga pane manzwi akawanda. Vaigona kuba inzwi rokuti murenga, nokuti pane manzwi akatombopinda mamwe pasati papinda inzwi rokuti Mwari.
vakatombonyora zvekuti nyadenga, vakatombonyora zvekuti yawe zvichiramba kutambirika. Vakati ngatitsvagei inzwi rinogona kutambirika nevanhu verudzi urwu. Ndobva vaona rokuti Mwari. Dai vakawana inzwi rekuti murenga, vangadai pamwe nhasi vachiti pakutanga murenga akasika denga nenyika. Vangadai vachitiudza kuti murenga weIsraeri, murenga waAbhrahama. Dai vakaba inzwi rekuti murenga. Dai vakaba inzwi rekuti mhondoro, tingadai chingonzwa kuti mhondoro waAbhrahama. Asi vakaba inzwi rekuti Mwari. Ndizvo zvatoda kutaura apa, kuti dai vakaba inzwi rekuti mudzimu, tingadai tiri kuudzwa isu nhasi vechivanhu kuti atizivi mudzimu, vanoziva mudzimu maKristu. Dai vakaba inzwi rokuti mudzimu. Tikuti pakabiwa inzwi kubva kuchivanhu, ndobva raiswa kuchiKristu, ndobva rakutanga kureva zvarisingarevi rava kuchiKristu. Zvikanzi inzwi rokuti Mwari rakureva kuti Jehovha ndiye wavanozoti Mwari wavaIsraeri, Mwari waAbhrahamu, Mwari waJakobo. Asi kuti Mwari zvinomboreveiko? Asi kuti Mwari zvaimboreveiko? Ndipo patinoda kuti tipinde muchirongwa chinotevera, tinzwisise nhaurwa yaMwari mukati mematare edu. Nekuti tava nevamwe vavakutiza chivanhu vachiti ndakuda kuenda kuchiKristu kunonamata Mwari. Vanhu ivavo vaigona kungoti dai pakabiwa inzwi rokuti mudzimu, vaiti ndakuda kubva kune zvaMwari kureva zvechivanhu, ndakuda kuenda kunonamata mudzimu chaiye chaiye, kubvira Jehovha wemubhaibheri ravo. Asi tiri kuti pakabiwa inzwi rekuti Mwari, ndobva raiswa mukati mechiKristu. Zvino inzwi rabiwa kubva kuchivanhu. Nyangwe nesu vechivanhu patova neconfusion yokuti ko inzwi iri rakambobvepi? Ko inzwi iri aimbonzi Mwari ndiani? Zvaimbofamba sei? Patova nenharo nedebate kuti kuchivanhu kuna Mwari here, asi inzwi iri rakabiwa kuchivanhu. Ngatisanganei muchirongwa chinotevera patoda kubata nhaurwa yaMwari mukati mematare, inenge iri part 2. Ndati handingatangi nezvemberi tisati tambopa nhoroondo yekumashure. Tosangana muchirongwa chinotevera. Umqambisi, the African teacher. Ndatenda.